Kulend uko. Kuji viti chedu uko. Right. Ndadzoka neupdate ya Prophet Walter Magaya. Vanhu vakawanda vanga vari kutaura zvekuzoti mimi munotaura kuti munhu panyaya dzake dzaari kupinda akuda kupinza kuti uyoyo prosecutor general ndiwe kuchechi kwamakandiwa. Nyaya yakazoraswa akazvikanzayo hatishandi kuno kuti chidaro tichipuwa maconditions newo tori musungwa zvako chingomirira nyaya dzako obva waita se ungotongwa zvekuti munotanga kuti hatisida kutongwa nauyu nekuti anopinda kune chechi yanhingi vakamudza kuti zvemarivals zvatinoziva ende hatina basa nazvo. Now today nyaya iri panapa, High Court orders Prophet Walter Magaya to repay $3 million to Israel partner. A High Court judge has ordered prominent preacher and prophetic healing and deliverance ministries founder Walter Magaya to repay $3 million to an Israel business partner, rejecting his defense that the obligation was invalid under Zimbabwe's exchange control regulations. The court heard that the funds were allegedly advanced by a group of Israel businessmen through Ambassador Ronnie Levi Musani, Zimbabwe's consul general in Israel. The businessmen claim they were swindled out of the money, prompting legal action to recover the amount. Pakashata ku Israel uko kwaitotwa hombe ndo kana muchiri kurangarira timu rekuyadha kwakazombo Prophet wayo pakati tukaenda ku Israel sakanyora mazita enyu zvichemo zvenyu tise mbeg vakaenda nesearch ku Israel ndo nyaya yacho itori panapo kuti kutotori vamwe vaitorwa dhiri sakanga rigiagia dhiri rachirairwa kwese kuno kuimemi mabva marohwa mari dzemazita kunyorosa patuma pepa kuti ma problems enyu anosiiwa kugowa kwavigwa Jesu ku Israel ikoko kuna businessmen anenge inosanganikwa nawo. Handisi kuziva kuti madays acho aino linka here but vakomana vanenge vachingwavha ndabvuma zvangu ndatenda. Asi iyo vari kuzotaura kuti aiwa control exchange control act inozoti kudidi hazvididi iyo vari kunzi hatangana basa dzorera munhu mari yake. Magaya ari panguva yakaoma hama dzadiwa kutaura chokwadi chako nyaya dzacho dzese dziri kumutsimbirira. Handisi kuziva pamberi apa maybe tokunozonzwawo kuti pamwe ane zvakaitana especially nevakomana ava zvematongerwo enyika, because normally kuona this kind of trials and tribulations haasi mafaniza ekuti uzwa kuti iwo kana ukangoita any silly mistake tikukuendesa mukati. ndo yekwana I think ndo yekwana Mike Chimombe naMoses Mpofu yekuti unongorikana zvakunzi imafana makaita sei pepe vaise mukati bate vanhu. ndo situation yandiri kutoona panapa pachapisa pachavhundutsa. I'm worried honestly for Magaya kuti zvinhu zvakadai so izvi zvinopera kupi, zvinopera sei, because tikaramba tichingonzwa kuti Magaya vazodai so you know we end up thinking kuti okay pamwe kana zvichinge zvadai so pamwe nyaya yacho dzakunopera, because since last time muonoza mukuremember pekutanga katanga rohwa $3,000 mvanzi bail barohwa seconds. Saka kurova kuti judicial system yakutokeshawo futi kwaari. ndo zvakashatira nyaya yemaflamboyeni nevanhu vachitoratidza kuti mari ndanayo mari ndinayo panapa unongova kunzi ngatiisheyanei, especially kuZimbabwe uko ngoda kungozikira kuti nemari chete unongori pama1 but polisi inenge kuti timbotipo munhu wese anenge kuti gayo ngatimbopangurirana shoma iripo iyoyo because haushaya nyaya yaka ndo maitikiri ezvinhu zvacho. Ende palevel raana Magaya izvezvi hazvichaite kuti nyaya dzake dzaidza dzibudwe nechoko momwe, no bribe, kutongopinda matare zvakatongoenda zvakadaro, kutongopfura nemumaoko unenge watogoridhe. This is the situation mamiriro akaita nyaya dzacho. Handisi kuziva kuti imimiwo muri yeZimbabwe muri kutiwo kudii nyaya dziri kusangana naProphet Walter izvi, because ndoziva kuti vamwe muri kuzongova pana muchipopota Magaya adaro vari kumuwanzira vari kumunyanyira. Isu techingotaura nyaya dziripo, hapana pekuti tingazovenga munhu wekuti anenge achitozviitiro zvelife yake kokoko haana kumbouya akatidenha kana kuita sei kana vaya vana touch not my anointed one. Imimi chimbomira imi hamuna zvamunenge muchiziva dzikamai tinongotaura nyaya dzinenge zvaitwa munhu zvanditi so that vanhu vabva vangonzwa nyaya dzine dziri kuti but ndichazodzoka nemamwe maupdates muri yeZimbabwe ndichikuzivisai. For now regedzai ndishandise mukana wokuzivisa maZimbabweans vari muSouth Africa muno vanodawo kuregisterwa macompanies nekuvhurwa maFNB business accounts vasina mawork permits kana kuti mastudy permits. Ndiri kuti mazuva ano zvava nyore easy chaiyo. Pane company inonzi Education Research ndo iri kupedza masports, vanokuregistera company vokuvhurira FNB business account uri kwauri ikoko ivo vari kwavari. You don't need to travel kutera uchingoswera uchifamba even to those who are outside South Africa. Uri kunze kweSouth Africa ikoko ziva kuti unokwanisa kuregisterwa company muSouth Africa muno, but zvaunonge wakuda kuti uiteka kushandisa
passport yako iye inofanira kunge iye inonzi ine entry stamp, chidindo chinoratidza kuti wapinda munyika ichi yeSouth Africa. Saka kureva kuti passport yako inofanira kunge iri valid, zvinhu zvako zoita zvotokufambira. Ina handizoziva kuti unoita sei kuziva kuti passport yako inge iri valid yakupinda muSouth Africa, handizoziva. Vanhu vakuru munoona kutamba, but for you to register a company usina work permit ndo basa reeducation vanokuitira. Zvaizi zvakuitika mazuva ano. Garai mavabata vakubatsirei, vakuitirei, vapedze basa, nekuti ndo shasha varidzive zvinhu vari kuita kuti zvinhu zviitike zvamanje manje. You don't need to travel kuenda kuma offices kwavo, vanokuitira vari kwavari, iwe uri kwauri ikoko. Unozodei kusevhera na time mukako kungoitirwa zvinhu kunenge kufona, so zvinhu zvako zvotokuitira bo.